ineropa fadzo yatinotarisirwa namwari kuti zogamuchira saka munhu ngauye nemwoyo wakavhurika nemwoyo wakatambanuka kuti agogamuchira zvakazviyamaiko haleluya taita chinhu chakanaka hama dzangu chekuti tive pano regai kutarisira musangano uyu pasi nekuti wakarongwa najehovha vakatitangira kumashure uku mabiye edu erudzi rwamwari vaitoudzwa kuti indai kumusangano kunyanya newoyu ndakaunzwa pakawanda uchiokomanda kuti go kumusangano wematumba munorangarira kuti muri panzira muri parwendo rwokuenda kudenga bekozi tikakangana tinogarisa tobva takangana kuti kune kunofanira kuindwa totodzika matende panapa saka musangano uno uripo kutiyeuchidza kuti kune kwati kufanira kuenda madzangu ndanzi ndite maintroductions but ndambonzwa chimuda ngotakurako so haleluya vachizotauri futi kuda vachataura vachazotaura ndienda kungoteererao panyaya yekuti zvakanaka pane umwe munhu akabvunzwa namwari mbvunzo unondinakidza kana ndino ndikangofunga mbvunzo iwoyo ndinonzwa ndichidzamirwa kwazvo achibvunzwa namwari mbune zvichinzi nhaiyo kandi kana ukaita chinhu chakanaka ungafariwo here mubvunzo mbvunzo straight kubva kuna mwari uchibvunza umwe wavakararama semuraramiro watiri kuita pano nekuti angaona mwari kuti uyu munhu uyu anenge anongofarira zvemusikanzwa sikanzwa uyu anenge anongofarira kungoita zvisina kunaka anongofarira kungogara asingafari sevamwe vatambotaura zvikanzi ukaita chinhu chakanaka ungafariwo fara hama dzangu nekuti maita chinhu chakanaka chekuti mazvipira kuya kumusangano hama dzedu dzavakurastenberg kure kwazvo mwari vakuitirei zvakanaka regai ndite maintroductions ndaikumbira ndichangosimudza vashoma tese takakosha pamberi pamwari but ndichangokusimudzirai vashoma kwete kuti vakakosha kupfuura asi nzira yekuremekedza ndinai ezviriko kwese haleluya saka ndichakumbira baba na baba muchemedzi mufundisi wedu izawa provincial pastor namai vasimuke netsoka dzavo vamire pavakagara ipapo tikurumidze kufamba haleluya provincial pastor namai pastor vari pakati pedu saka musangano uno hauna kukupiswa muhome chaizvo nekuda kuti tinavo pakati pedu haleluya vabva all the way from Rustenburg saka hamuna munyatsowagamuchira zvakanaka vagamuchire nezita rajesu taikumbira baba namai hunda baba mva chidya usiku mai chidya usiku baba swembi mai swembi kana varipo amaziyeka baba swembi mai swembi vafundisi vedu vari pakati pedu toda kukutendai tigamuchire tichingamidze nezita ramambo jesu haleluya usiku navaunda all the way from springs baba swembi kubva kurastenberg mfundisi namai mai chidya usiku tinokutendai vana mai tinwa zvakanaka ndokune musangano kuno mazvinzwa mega nditi musangano uri ukuku ropafadzwai pamusangano uno madhikonzi edu ari pakati pedu ngatisimukei asori tisati asvika mufundisi vamuronzi simukai namai kana varipo simukai muri ipapo namai kana muripo ndiwo mai muronzi apa kune vanga vasingazivi navamuronzi all the way from Rustenburg tinokutendai mai namufundisi vamuronzi tirwai zvakanaka gara henyu pasi nezvakanaka madhikonzi edu vose vari pano ngavasimuke vari pavari ipapo mufundisi vamulanga vari pano mufundisi vakendi mufundisi vadzitiro vari pano mufundisi ndoaright madhikonzi edu vari matatu madzimai enyu kana ariko ngavasimuke futi vanongori one allright mazita henyu mazita henyu ngati vagamuchire ndimaikendi avo zvakanaka tidanamai vakuru vari pakati pedu vana maingwenya nevamwe vanamai vabva kurastenberg toda kukutendai nekuva pano ndimi munotsigira musangano kuti zviite pakashayikwa vana mai vakuru hazvifambi munoziva izvozvo ndovati vachinyengeterera vari kumateresu vachinyengetera kuti basa ramwari fambe zvakadii zvakanaka saka toda kutenda mwari hama dzangu nguva nzuku ndo dzatisina musangano unoyu umwe neumwe ngaadzi akabata ropafadzo zvakamiswa namwari tiitiro zvakanaka pamusangano une zita rajesu haleluya indinonzi matambo uchireiwo maoko
muvhangeri Yesu. Haleluya. Amen. Tatikumbira kuti tisumuke titsvage nziyo yatingaimbe mufundisi vamuchemedzi vachiyazotipa vachitozvhurira musangano wedu. Achivei.